Maita yenyu ari vatari tinokutendai kuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Maisamba Show. Regai nditange nekukutendai tiri kukuonai zviuru nezviuru. Muri kufarira Facebook page yedu yenyu inonzi Maisamba Show official. Rambai muchiifarira. Tiri kuona zvamunoda nezvamunoda kuti tiite nezvimwe zvakadaro daro. Kunyange zvamusingade tiri kusangana nazvo. Tinokutendai. Tiri kutaura pamusoro pekodzero. Kuti dzinonzi kodzero ndedzipiko. Nekuti vanhu vakungopfotsoka kuti hai ndonyaya yekodzero iyi. Kana madhakwa ndonyaya yekodzero. Kodzero dzine urongwa hwadzo. Ndouya pamana mai Mbanga. Zvanga zvikurukurika mazvinzwa. Mazvita Maisamba. Ini ndiri kuda kungowedzera pane zvambotaura zvekuti chii chinoitika kana kodzero dzachikoro. Tinotambirawo zvichemo zviri zvekuita nekodzero. Saka kana munhu achiona kuti kodzero dzake dzachikoro, munogona kuuya paZimbabwe Human Rights Commission motaurirwa zvokuita pamusoro pekodzero dzenyu dzamunenge muchifungidzira kuti dzachikoro. Ndozvanachida kuwedzera. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Aikonei kungozozingaira muchiti tashaya kokuenda kuripo. Temba ambotaura zvakare kuti kana tiri kudzimba dzedu ikoko tine vanogona kutiyananisa, asi tikaona zvaramba giya racho rinongoramba richikwidzwa kudzamara tasvika kuhuman rights ikokoko. Ndomboya pamuri Alice. Chandinokurudzira ndechekuti maboka anomirira varume, anomirira vakadzi, anomirira vana ngaabatane. Womboitawo misangano pamwe chete tichibatsiridzwa kuti tidzidziswe kuti kodzero dzedu dzinofambiswa sei. Nekuti nhasi ndikaenda kuboka rinomirira madzimai ndokwanisa kusvika ikoko ndichinzi ndini ndinotonga. Baba vaendawo ikoko. Wosvika mumba imwe chete vakudhonzerana. Saka dai mabatana taita chinhu chimwe chete. Mashoko akanaka iwayo. Mufunge zvakanaka kuti tizive zvinoziva vana vedu. Vana vedu vamazuva ano mufunge kune umhizha hwakakura huri kunzoko. Kana tikarega kugara navo tichiziva zvavanoziva, pamwe vachitombotidzidzisa tinotosara mumashure nekuti kune zvakawanda zviri kudzidzwa nekuzikanwa. Ndikuya kwamuri mukwashanisa ndauya kuna hama Chakaire. Mazvita Dr. Maisamba. Ndingati nyaya yekodzero pamwe pacho inenge ichinzi kodzero, but azotora kodzero hapachatarisiswi zera ratora kodzero. Ndingape semuenzaniso wedoro rakanzi no under 18. But unoroona mwana achitumwa achinotenga doro mubhawa, achibuda naro, atengesa naatuma paita mhosva. But mwana enda unotenga doro asi mutemo unoti kudii. Then mwana uya kana akazotora kodzero yenyu baba achigara chikone muchimwa doro akuzomwa doro, zvoreva kuti atozvipa kodzero yafananga achizvipa. But paine mutemo unogaidha kodzero. Kodzero zvekare totasa kuti kodzero dziri kuabhuswa nenyaya yekuti vamwe dzakumbunyikidzwa kunyanya kune vechidiki, nekuti anotaura kuti ndani 18 years. 18 years dzacho dzakutosvika pakunetsa pakuti mwana anosvika pakunetsa zvekutadza kutonzwisa kuti ari kumbopinda mbanguwai, haachamwa tii nevamwe, hachadya sadza nevamwe, anongowanika nguva dzekuti vamwe mamuka maita sei. Inyaya yekodzero dzakapiwa kunyange pamutemo wedu toti constitution muchirungu, kuti yakatopa kodzero kuti mwana ani 18 years akufanira achidai kwatinoti ndaakuzvitonga. Zvino kuzvitonga kwacho kune mutemo futi unokutonga pamusoro penguva yaita makore 18. Hazvisina ari kutarisa zvese izvozvo. Saka kodzero dziri kumbunyikidzwa, dzimwe dzakutorwa sekodzero asi dzisiri kodzero. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Kune vabereki vari kupa vana miedzo iyoyo. Paongororo netsvakiridzo taiona tukomana tudiki netusikana tudiki tuchitengesa midzanga yefodya pamabhawa. Hanzi zvinhu zvaoma. Mufunge kunyange zvinhu zvikaoma amai havarodzwe kani. Ungarodza amai vako here kuti noti tatambura. Wataura mashoko akasimba nekuti vari kutuma vana kunotenga doro rimwe zuva anozotenga. Nekuti zvimwe zvidoro zviya zvinopupumaka, kana chamupupumira achadini. Asina kumbofunga. Ndiri munoziva kuti kana bhodhoro rikapupumaka kazhinji unodai muromo kuti rirege kuramba richipupuma. Kana azonzwa doro riya rikamufadza zvochiita sei, zvochienda nekupi. Ndomboya pamuri waMachakaire. Nyaya yekodzero dziri kukanganiswa. Vama Chakaire. Ndatenda Maisamba. Nyaya yekodzero subject yakati kurei, asi ndisati ndaenda mberi nditange nekupindura pamataura apa. Kune kumbunyikidza kunoitika mudzimba. Baba naamai tine masimba ekuti tigare pasi titaurirane zvatichaita, zvatichadya, zvatichapfeka nekwatichaenda paholiday kana taenda. Haisi nyaya yekungomuka ndoti mai Machakaire mangwana mbeu ichitomhanya minde kumusha. Uyezve pamwe pacho patinenge tichitaura pane pamwe patisingachikori kodzero. Kodzero regai nditi hadzipiwi nemunhu kana kutorwa nemunhu, dzinobva kuna Mwari. Pachirungu vanoti ma-entitlements.
zvinhu zvekuti ndinofanira kugara ndiinazvo imiwo minazvo. Dzangu kodzero hadzifaniri kutyora dzenyu maichisamba, dzenyu hadzifaniri kutyora dzemunhu ari panext door. Ikodzero yangu yekuridza redhiyo, asi ikodzero yevava vari munext door kana munext room kuverengawo mabhuku avo. Saka handifaniri kuridza volume yangu noise ichiita kuti vatadze kuverenga. Kodzero handidi kuti tirambe tichingotaura kuti tiri mudzimba chete. Kodzero dzinoreva zvinhu zvakawanda. Tine kodzero yekuva nepekugara, tine kodzero yekuva nekumwa mvura yakachena clean water, tine kodzero yevana ivava muri kutaura kuti mwana mumwe nomwe ane kodzero yekuenda kuchikoro, kune kodzero yeupenyu yekurarama. Ndosaka muchiona nyika dziri pasi rino dzese idzi muno muAfrica chaimo vakazviziva vanhu kuti kodzero dzinobva kuna Mwari. Ndokubva nyika dzemuno muAfrica dzagara pasi dzikaita inonzi African Charter on Human and People's Rights. Ndokubva paita nyika dzepasi rese dzagara, I think they are 1949 Universal Declaration of Human Rights. Kureva kuti hakuna nyika inoda kuti munhu atyorerwe kodzero. Asi kodzero idzi dzikasabatwa zvakanaka maisamba, misha mizhinji, vamwe vakadzi vazhinji vakatobuda mudzimba nekusadzinzwisisa. Kune 50-50 painoshanda koita paisingashandi. Pamabasa tikange tichishanda tiri tese namai Machakaire, tiri madoctors kana tiri malawyers, tine kodzero yekutambira mari yakafanana. But kana taamumbazve, baba Machakaire vane kodzero dzavo, mai vane kodzero, vana voita dzavo. Asi musoro wemba, sezvinoreva shoko raMwari, ndini baba. Asi zvandazi ndiri musoro wemba hazvirevo ndaadictator. Ndinotaurira namai Machakaire tichironga zvinhu zvedu zvinofamba nemazvo, ndiko kuti kodzero dzeumwe noumwe dzigare zvakanaka tisingachemedzani kana mashoko akanaka ataurwa nai vamufundisa Machakaire. Kana ndimi makunzwa wabva wabatanidza neshoko nechi kodzero dzako iwewe hadzifaniri kutyorwa. Maita zvakanaka mabata peruzha iye zvineizvika masangano ngatimbotaura neruremekedzo rwese. Makungona imwe chechi yamukapa, imwe chechi yamukapa inorara ichidandaura usiku, magitare, marimba. Aiwa, muri kurumbidza Mwari, asi zivai kuti muri kutyora kodzero dzevamwe. Kunyange vamwe mabhawa vanovhura noise yekuti izvozvo mutemo hautendedze, zvinosungisa vanhu nai. Saka vanhu ngavanzwisisane kwavari ikoko. Kana muri machechi ari mukati medzimba kana chi moimboka teke handiti ndouya kwauri. Nyaya semataurira mamuchita kuti tanzwa nekungonzi ivo madzimai ngaachirorawo. Ikodzero dzanyanyobata zvakanyanya mumagariro edu ikodzero dzevana nekodzero dzemadzimai 50-50. Vana amai maorganizations ndingati mibata misangano mizhinji inoshanda nekodzero dzemadzimai. Kutaura chokwadi Machisamba, ini ndinotombokuendawo vanotokurudzira kuti vana amai chengetai dzimba dzenyu. Vana amai ivo pache zvavo isu semadzimai hatisi kukwanisa kunonzi kuziva kuti tiri kutangira papi nekodzero dzedu, tiri kuperera papi nekodzero dzedu. Regai nditi wanano institution Machisamba, marriage institution ine kodzero dzayo dzinoshanda mukati mewanano, kwete hadzizoshande manje 50-50 iye. Vana amai tiri kutora 50-50 yekuti isusu tine kodzero dzedu sana amai tichidziisa padzinofanira kunge dziri, zviri kunosvika zvonopesana. Saka amai vakangoziva kuti ini ndinogumira papi, hazvina kushata Machisamba kuti ndinzi ndine kambani yangu, vanhu vachindoonawo ndakapfeka worksuit yangu ndichitovezawo, hazvina kushata. Tsika nemagariro edu pane pamwewo padzaimbunyikidza vana, padzaimbunyikidza munhukadzi, ndo pazouyawo kodzero pazouyawo 50-50 kuti ichipagadzirawo. Mashoko makuku tautaurwa nemusikana yanditi. Asi regai tisati tapedza chikamu chino tirege kurasika pa 50-50. 50-50 inotarisa dzidzo yenyu kuti makadzidza zvipi. 50-50 inotarisa qualification kuti makazoitei chamunogona. Kudanana kwekumba kwenyu sezvanambotaura pakutanga hakuna anogona kuzvipindira, nekuti kumba kwenyu pada baba venyu madira avanokuitai vanoda kukumutsai nekapu yekofi. Pada imimi mai madira amunoita baba venyu zvekumba kwenyu hapana anozvibata. Musadhererane kumba muchiti 50-50, munenge makanganisa. Ngatisangane muchikamu chekupesera.